Tasangana naye Jesu wandivhenekera, andiudza zveupenyu hwangu, ndasati ndambona zvakadai. Tawira pasi nekugwinya kwake, ane kugwinya iye Jesu. Ndakusimuka pano, ndakuyenda naye, ndakuyenda naye kwa Jesu. Simuka tiende kumba kwa Jesu, simuka tiende handei kwa Jesu, simuka tiende kumba kwa Jesu, simuka handei kwa Jesu, simuka handei kumba kwa Jesu, simuka handei tiende uya tiende kumba kwa Jesu. Ndafunga kumutevera Jesu akanaka, ndinomuda Jesu anondida hangu, ndazvipira kufamba naye. Ndinomuda Jesu anondida hangu, ndazvipira kufamba naye. Kwa Jesu kunonakidza mufunge, kwa Jesu kwandiitira mufunge, kumba kwa Jesu kunonakidza mufunge, kumba kwa Jesu kwandiitira mufunge, ndaive ndakarasika mufunge. Tikati tambe tambe, tobva tati imbe imbe, tiri kwa Jesu. Zvikanzi tamba imba shanda maJesu, shumira kwa Jesu. Tikati zeze uwa maJesu, tikati zeze uwa waze kwa Jesu. Waspy vaudze zvinoitwa kwa Jesu, vaudze. Ini handinyare kumurumbidza